Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvandakaita apo pandakazosevhawo marriage yangu mushure mekunge murume wangu atanga kundihurira. I really do not know kuti munganditendedza here kuti ndige ndichishare nyaya yangu, but it is also a warning to other women out there. Satanism, it is for real. It just depends nesituation yako. Inini hangu ndakati kunyangwe ndikazonotsva kugehena, asi kana kuri kunzi ndinenge ndachengetedza hangu marriage yangu in this lifetime, zvinenge zviri nani, because ndo zvakakosha kwandiri more than anything. Murume wangu ainge ava kuda kuroora best friend yangu, mumwe musikana uyo wandakadzidza naye. Then takabva tachizosangana kunoku kuSouth Africa. Ainge achigara kune imwe province, ndakabva ndachizomuunza kuno kuprovince, ndobva tachizotanga kugara in the same location. Handina kunge ndakaziva kuti ainge ava kutochiva murume wangu, ndobva vachizotanga kufambidzana in secret. By the time that I found out, it was already too late. Saka ndainge ndava kutsvaka n'anga inondibatsira kuitira kuti friend yangu nhumbu yainge akatakura nhumbu inge ichizobva, because I am not the sharing type. Saka ndakabva ndachizobatsirwa nomwe mukadzi uyu akanditi azvinetse, ainge ari muIndia. Saka ndainge ndichishandira munin'ina wake, ndikabva ndachizoudza boss vangu munin'ina wemuIndia akazondibatsira, akabva anditi unoenda kuPep. Kana waenda kuPep kana kuti kuMr Price Home unonotenga mascented candles. Ndikabva ndanotenga macandles aya anonhuwirira, ndobva ndachizouya nawo. Handizivi kuti akamaita sei, akangoenda nawo kubedroom kwake. Paakadzoka ainge aine tumwe tutanda ainge ainatwo, akabva anditi ndinofanira kuti ndige ndichizotwupisa tutanda itwotwo every day at midnight. Achinditi kana uchipisa tutanda itwotwo unofanira kuti unge uchizonamata kuna Buddha, because ivo vanoita zveBuddhism. Saka ndaimuka pakati peusiku, whether murume aripo kana kuti murume haapo. Ndaiti paya kana kuri kunzi murume anenge asipo, ndaifara kunyange ndichitoziva kutoti atoenda kunoona best friend yangu. Ndaimuka pakati peusiku, ndobva ndatora candle iro randinenge ndarara ndakabatidza. Kana ndatora candle iroro, ndaibva ndakurura night dress randinenge ndakapfeka, ndobva ndawaridza umwe mucheka wegold waainge akanditi ndinge ndichitenga uri mucheka wegold. Ndokubva ndawaridza pasi, ndobva ndagara kana kupfugama, ndobva ndatanga kunamata kuna Buddha ndichiti ange achiuya kuzondibatsira kuitira kuti marriage yangu isazoparara. Izvi ndakazviita kwemazuva anokwana iwo kuita 6. Ndaitorota umwe murume wechiIndia ainge ari very handsome, achiuya kwandiri. Auya kwandiri kudaro aibva anditi handina hangu dzinza newe, but ndoda kuti ndige ndichizokuyamura. Saka ndainge ndava kungogara ndichimurota murume iyeye. Kudzamara murume wangu one day akadzoka kumba achichema, ndikati kochim, akabva andiudza kuti ainge abata best friend yangu aine chikomba, akatopotsa abayiwa nebanga. So ainge achichema nekuda kwekuti ainge akashainira mukadzi akaita seni, ainge achimuda achida zvake friend yangu uyo ainge ava kumuhurira. Ndikabva ndati I have forgiven you. Saka kanombo kainge kakasengwa nebest friend yangu, ndakaita zvekare mamwe marituals ekuti nhumbu iyoyo inge ichizobva. Ndozvandakaitawo izvi mukomanashi. I know kuti ndakatoita satanism, but can you blame me for that? Handiziviwo kuti kana ndafa mweya wangu uchaenda kupi, but zvimwe tichazodhila nazvo mufunge zvenyu mukoma, kana kuri kunziwo tinenge tafa. Ko kana ukazonzi kana wafa unenge wafa, hakuna kana kwaunozomboenda, uye zvekare hakuna chimwe chinhu chaunozombofa wakarangarira. Saka I think kuti it is far much better kuti sedunga munhu unge uchingonzi unoenjoya in this world. Zvimwe zvenyika dzinotevera idzo tichazozviona
tavako kuseri kwegova. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma nazvo vedu we. Hanzi kunyange ndakajoina Satanism, I did it so as to save my marriage. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndinoda kureurura kuti ndakapiwa nduru yegarwe ndisingazivi ndikaisa muskati munhu akatofa. Ndinototya kutoti ndige ndichikuudzai nyaya yacho zvizere, but zvinhu izvi zvakaitika muri mugore ra2008. Ndichitaura nemi kudai ndiri kushungurudzwa nemweya wemufi. Anoti kana akatanga kutaura neni mukoma, ndinotanga kunzwa nzeve dzangu dzichirwadza, uye zvekare murume uyu anenge achiti kwandiri anoda kuti ndinge ndichienda kunotaura nehama dzake, ndinge ndichidziudza kuti ndini ndakakonzeresa rufu rwake. Zvino ini ndiri kutya, hapana pandingamboda kuti ndinge ndichizozvipedzisira ndazozviisa mumaoko emapurisa. Zvinhu izvi ndakazviitiswa neimwe mbinga iyi mukoma yainge yakaromba, saka ainge akanzi kuti ange achigadzirisa apo paainge akakanganisa pamhiko dzake, nekuti ainge akanzi ainge asingafaniri kuti ange achizorara nemukadzi anenge aine pamuviri. Saka akabva achizonorara nomwe mukadzi ainge aine nhumbu, ainge asingatozviziviwo kuti mukadzi iyeye ainge aine pamuviri, apa ainge ari mukadzi wemunhu. Saka ainge akanzi haufaniri kuti unge uchirara nemukadzi wemunhu, uye zvekare haufaniri kuti unge uchizorara nemukadzi anenge aine pamuviri. Zvichireva izvo kuti akabva aputsa mhiko mbiri panguva imwe chete. Saka akabva achizoya kwandiri, sezvo ainge ari munhu aigara achingonditengera doro nguva dzose. Paakauya kwandiri akabva ati ainge achida kundidhakwisa musi wacho iwoyo. Ndobva tachizoenda zvedu kunzvimbo dzemafaro. Takati tasvika kuya akabva achizotanga kunditengera doro. Rimwe racho akanditengera akabva anditi iri chiriisa mubhegi ndainge ndiine chisecho chandainge ndiinacho. Akabva ati iri ndo rauchazononwa kana wava kumba kwako. Akabva achizondipa kamwe kabhodhoro. Ndikamubvunza kuti kainge kari kei. Akabva anditi mukati mainge muine nduru yegarwe. Akabva anditi kana wazoisa muskati. Apa ainge akanongedzera umwe muzukuru kwake. Saka muzukuru wake uyu vainge vasingatowirirani, ainge aripo achinwa zvake doro, but ainge achinwa skati. And zvaitoratidza kuti zvainge zvichitomurwadza kuti sekuru vake vainge vachitotengera inini mutorwa doro rinodhura, napa iye achinwa masese. Saka vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizotaimira, ndobva ndachizoenda ndobva ndanodira. Vakanditi kunyange ukadira shoma muskadhi anotofa chete, asi vakanditi kana wapedza unofanira kuti unge uchikarasa mutoilet, uye zvekare unofanira kuti unge uchigeza maoko ako nesipo amene kuti kangani, otherwise kana ikapinda kunyange munzara nduru iyi yegarwe paunozonodya inotokuuraya chete. Saka ndakabva ndachizoita saizvozvo. Ndakatora doro rangu ndobva ndachizoenda ndikanogara padhuze nepaainge akagara. Saka akangoti achingosimuka achienda kunorasa zvake mvura semunhu aifarira vanhukadzi ainge ava kutotaura nerimwe urere mubhawa imomo. Ndakasimuka very fast ndikatarisa ndikatora kabhodhoro kaya mukoma. Ndakaita sekunge munhu ari kupocha doro, ndokubva ndachizoti ndakabata skadhiriya ndokubva ndakadira zveshoma nduru iya yegarwe, ndokubva ndachizodzokera pandainge ndakagara. Akasvika ndokubva atora zvake skadhi rake akabva abuda nemukadzi waainge ainaye anova ari iye akazodzisungirwa nyaya dzacho asi asina chaainge achitomboziva. Ndokubva ndachizotiza zvangu munyika. Ndakatiza munyika ndikabva ndachizouya kunoku kwandiri. Ndo nyaya iyo yakaitika apo pandainge ndiri kuZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we vanzi vari kugara vachiona murume iye anoti kwavari, dzokera unoudza hama dzangu zvose zvakaitika. Hanzi anoti handikupi mhosva asi ndoda kuti unge uchidzokera kuhama dzangu unodziudza kuti chii chakaitika kwandiri. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo nemukadzi wangu tatova mamillionaires muno muZimbabwe. Tainge tichimbogara pane rimwe prazi apo patainge tiri kuSouth Africa. Paprazi apo patainge tichigara basa redu tainge tichiitawo zvekupfuwa huku. Ndobva tachizoya kuno kuZimbabwe tainge tiine kamari kedu katainge tiinako. Ndobva tachizotanga project redu rekupfuwawo huku. Zvinhu zvakamboita sekunge zvinofamba asi mukoma kana uri wenhamo huku dzakazongotanga kungofa. Tikazosvika pakunyora mari takasara tiine $100 yatainge tiinayo. Ndikabvunza mukadzi kuti zvinotoita sei, akabva ati mari iyi yatiinayo tinokwanisa kutongotenga huku at least kana 20 then tobva taona kuti tinokwanisawo kumuka here. Kwamanashi ndakati ndakabata mari iyaya ndikabva ndati hatingangotange business tisina kumbotanga tafamba because taraona kuti tanga tatombosimuka apa tainge tava kutoita huku dzaitosvika kuma 300 but tikabva tachizodzoka muhuku 50 even less than that. Saka mukuzofamba iyo neni takamboenda kumaprofita but nini nerweseri ndakazotanga kupinda mudzin'anga. Ndakazoenda kune imwe n'anga. Ndasvikako kuya ndopa ndakabva ndachizoudzwa nen'anga yacho kuti kana kuri kunzi kana ndichida kupfuma ndaifanira kuti ndige ndichizouya nemapads emukadzi wangu uye zvikari ndaifanira kuti ndige ndichizomirira kuzonosvika achizotevera tisati tatanga rimwe project. Saka ndakangoramba ndichingoita madelays. Ndikati ndainge ndichida kumbotanga ndafirita danga redu ndichiti zvimwe kuda danga ndo rainge rakatakura zvirwere zvainge zvichikonzeresa kuti huku dzedu dzinge dzichizofa. Saka mukadzi akazoti aenda kumazuva ake ndipo apo pandakabva ndachizoba mapads aiti kana akamaisa mubhini ndaiteverera ndichinomatora ndichimaisa paside. Ndainge ndiine chimwe chipepa bag changu icho chandainge ndiinacho ndainge ndichiisa imomo muchiplastic bag. Asi sezvisinei mukoma pamba pedu painge paine kitsi, saka handizivi kuti kitsi idzi dzakazvifambisa sei, asi kitsi idzodzo mukoma dzakabva dzachizoba chipepa bhegi chiya. Mangwana acho makuseni pandainge ndichida kumukira kuti ndinge ndichienda kwasekuru ndikabva ndaona kuti chipepa bhegi chainge chakatorwa ende ndikatozwa kutoti dzainge dziri kitsi. Saka ndakazomirira zvekare mwedzi unotevera. Akazoti atevera ndainge ndava kuisa mapads aya pazasi pemattress kuitira kuti ange achizova akachengetedzeka. Iye haana kana kumbogara akazvifungidzirawo kuti ndo zvandainge ndichiita but ndaitova ndiine plani yangu yekuti kana akamabata ndaimuudza kuti ndainge ndakapiwa mushonga wekuti tinge tichibatanidzwa murudo kana rukawo. Ndo yainge iri defense yangu iyoyo. So ndakabva ndachizokwanisa kuunganidza mapads ake ndokubva ndachizoenda kumba kwasekuru. Ndaenda kumba kwasekuru vaya ndakabva ndachizovaudza kuti ndainge ndauya neparcel yavainge vakati ndiyo yandaifanira kuti ndige ndichizodzoka nayo. Vakabva vati aiwa hapana kana problem. So ndakabva ndachizoti mushure mekunge mukomanashi ndavapa vakabva vachizondipa mushonga vakandipa bhandi rered. Vakabva vanditi bhandi iri unofanira kuti unge uchizoti pose paunenge uchipinda mudanga unorisunga bhandi iroro mukoma rainge rakagadzirwa nemucheka, micheka yakaita sekunge yekumasowe. Saka ndaiti paya makuseni kana tava kuda kupinda mudanga ndaitanga ndatomboenda kutoilet. Zvese izvi ndainge ndichizviita mukadzi wangu asina kana chaainge achiziva. Saka ndaibva ndaenda kutoilet ndobva ndanosunga bhandi rangu riya ndobva ndavhara zvangu ndobva ndapinda mudanga. Huku dziya dzatakatenga mukoma takazotenga huku dziri 15 nekuda kwekuti mari yakazoshanda. Asi huku idzodzo mukoma kusvika pari nhasi tatova nemaprazi maviri. Kana ndichiti tinenge tiine stream yehuku kazhinji kacho huku dzinenge dziri mudanga matanga edu anokwana huku 10,000. Saka tine maprazi edu
maviri awo atiinawo uko kwatinoita zvemaprojects. Mukoma takatosvika pakutotenga motikari, tinoita zvemadeliveries and takatobatawo macontract nemamwe masupermarket. Ndo kurombawo kwandakaita mukoma. Ndakaromba not because ndainge ndichida, but ndakazoromba nekuda kwesituation. Situation ndiyo yakandituma kuti ndinge ndichizosvika pakuromba. Dzainge dzisiri shungu dzangu kuti ndinge ndichizonzi ndiri munhu akaromba, but nekubva kwatainge takaita kuSouth Africa tichizviudza kuti hatimbofi zvekare takadzokera kuSouth Africa. But ipapo mukadzi ainge ava kutotaura nemamwe mafriends ake ava kuti titsvakireiwo kana imba tinge tichiwanawo pekusvikira, then kana tazoshandawo tozokupaiwo mari dzenyu. Ndakaona kuti kuSouth Africa kudzokera kuJoni, ini hangu ndainge ndava kusakwanisa kuti ndige ndichidzokera kuJoni, ndikabva ndati pano ndava kutoita zvinoita kuti ndinge ndichikwanisa kuraramisawo mhuri yangu. Mukufamba tainge tichitofamba tichitoudzwawo mazita evanhu vainge vachitiroya. Ndakamboedza kuda kutomboitira vanhu go back to sender, but ndikaona kuti hazvishande izvo. Ndikaona kuti zvinoshanda ndezvekuti iwewo pachezvako unge uchizvisimbisa sezvainge zvichiita madzitateguru edu. Havaingorima chete vasina mishonga yavainge vainayo, vaitorimawo vaine mishonga yavo yavainge vainayo. Saka ndo secret yangu iyo isingazivikanwe nemudzimai wangu. Mudzimai wangu kutaura nemi kudai iye haatozvizivi kutoti murume wake akaromba. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ini hangu pari zvino handina chakaipa chandinomboona panhau idzi dzekuromba. Zvose ndinotongoona zvose zviripo, zvose ndinotongoona zvakatongorongeka, pasitomborina kana problem zvachose. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi tava nemaprazi edu maviri, hanzi danga rimwe chete rinotokwana huku dzinosvika kuma 10,000. Hanzi tava nemacontract nemasupermarket, but ivo vari kuti vakaromba mukadzi wavo asingazvizivi. Hanzi vane bhandi ravo ravanosunga pose apo pavanenge vachipinda mumatanga avo ehuku. Hanzi vakaromba not because vainge vachida, asi vakaromba nekuda kwekuti zvinhu zvainge zvavaomera. Hanzi pamari yose yavainge vainayo vainge vangosara $100. Yeah, zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to talk about this in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi henyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine confession yangu iyo yandinayo. Nerimwe zuva mukoma ndakaona amai guru vangu. Amai guru ava vainge vari mudzimai wamukoma wangu. Ndakavaona vainge vachita bonde nevamwe fata vekuroma. Fata ava vaiwanzokufarira kuuya pamba pedu nguva zhinji, saka ndakazongovawanikidza vari vaviri ndikapiwa mari naamai guru. Zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndichiri mwana mudiki, ndainge ndiri grade 7. So handizivi kuti ndinofanira here kuti ndinge ndichiudza mukoma wangu kuti izvi ndo zvakaitika, kana kuti ndongoramba hangu ndakanyarara. Vakatozosvika pakuchata namukoma vakazotoenda kumhiri kwemakungwa, ndiko kwavari. Ndoudza mukoma here kuti izvi ndo zvakaitika apo patainge tichiri kuZimbabwe, kana kuti inyaya yekungoti ndinofanira kungoti ndinge ndichingonyarara hangu nezvayo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please check your Trenza app. Ndine maepisode maviri andaposta ikoko, episode yechishona uye zvekare neepisode yechirungu. Please do not forget to open your Trenza app.